Sanibonani kwazivai. Yes, vazukuru wangu. Right. Anokwanisa kungoshare, let's just share our stream already. Vanokwanisa kubatsira kushare. Ngatishare nevamwe already. Let's just share our live stream. Kune mamwe mavari kushare. Thank you very much. Our number is going up. Thank you very much. Maswera sei, makadii, tototi makadii. Tototi makadii. Mazuva anga areba tisati taita live stream already. So nhasi tiri kuda kuzaita. Rosie Mugumira, thank you very much for coming. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Please confirm. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Ndiri kunzwika zvakanaka here vazukuru? Ndokumbira mungonyora pasi pamakomenti. Ndiri kunzwika zvakanaka? Ndiri kunatsonzwika zvakanaka? Zvakanaka here vazukuru? Thank you very much. Thank you for confirming ndiri kunzwika zvakanaka here. Right. Tete Rosie, maswera sei, zviri kudidi? Joyce Napea, thanks very much for waiting. Zviri kufamba here? Samuel wakutaura uda kuenda kupi? Iwe waswera bwe here Samuel Manyimo? Right, sakuona umzukuru wami Happiness unjani? Ajabula kukuona mzukuru wami. Postman, zviri mzukuru. Mary Mabote, sweetheart, crush yangu, zviri kufamba here? Mazarura Jeffrey, zviri kufamba here mzukuru? Zviri kufamba here? Plexi, depi yako Plexi, how are you? Zviri kufamba zvakanaka here? Okay. All right. Ndofunga munhu wese ndavamoresa vanhu vese. Ansati confident. Rudy waswera boy here confidence. Thanks very much for coming. Charity, how are you? Beauty. Waswera say Shailet Nyemba. Rudy Shailet. Nuka. Marange. Rudy Madzishe. Okay, thank you very much for confirming. Ndrunzika kuda kutsvaga munhu vamwansanda moresa. Masibanda liva ndizvo kufamba here Masibanda. Obeti waswera sei mzukuru wangu? Brenda, how are you Brenda? Mangini Singini. Estina, Rudy Estina, waswera boy here. Alright, rikaenditi varidzwe show vapinda nditi. Alright, memory. Patricia, Miriam Mafoti. Mafoti kumaraini kwangu here. Confirm Miriam mtozwana here? Mafoti kumaraini kwangu here? Ndine dzimwe hama dzinonzana Mafoti dzandinorespekta zvisingaite, vafundisi. Ndiye here Miriam? Memory Zimani zvekudidi. Trust Mauraye Cherit. Handisinatsonzwika. All right, fine. Thanks very much for coming vazukuru. Thank you so much. Tanga tane mazuva akawanda tisina kuita live. Mazuva anga areba. But well, thank you so much nekuita mwoyo murefu nesu. Mabasa anombosikirira ndeti achiwanda ndeti. But I just want to thank you for all your unwavering support. Yamunoramba muchingopa pamusha penyu.
handiti. So nhasi toda kuti timbotaura nyaya yekupa vazukuru. Nhasi toda kuti timbopa nekutombopractiza giving yachona, handiti. Toda kuti titombopractiza giving yachona. Tine program yatinayo vazukuru. Kune vanotambura, kune vana especially kumahome, handiti. Kune vana vakawanda vari kushaya zvekudya, zvekupfeka. So takabva tagarawo pasi seNTV, pane crew iripo inotungamirirawo nyaya dzezvecharity, handiti. Yes, so I would like to invite love to invite Oshanti Qiniso, uya muzukuru tizotanga basa riri panapa. Mary, I'm sure you are ready kutambira, nditi. So Qiniso, you can come studio. Mary, if you can come as well, uya mustudio tizotaura, nditi. Uyai tizotaura nyaya iri panapa. Right. Uyai vasikana, uyai ndakumikirai, handisi kuda kuti nditaure zvakawanda, handiti. Mary kubasa, uri kuona uri kubasa. Uona uri kubasa. Ndakuisira link. Ndaisa link. Ndakuisira link. Uyai toda kuti tikasire tiite basa rachona tipedza, handiti. Wariona link? Mary, ndakuisira link. Okay, thanks very much. Okay, thank you very much for coming. Okay. Kana waready? Waready here, Shanti? Waready? All right, thanks for coming. Hello. Welcome to the show. This is your show. Waswera sei mzukuru? Hello, Uncle Maswera sei? Taswera zvakanaka, kuri sei ku South Africa? Ku South Africa kuri zvauti kupisa chete. Kwapisa? Saka pakaipa. Kuri kupisa shema. Ari sei mabasa? Tiri kungodaro kiya, tingaite sei? Hapana kutongoita basa zvakatonaka kuti richiripo basa rachona, ndizvo. Taurai zvenyu, vatoti mangwana tidzoke futi. Ipapo ndo zvakanyanyokosha izvozvo. Ukatoona waenda wanzi dzoka futi mangwana, aiwa zvakanyanyokosha izvozvo. Aiwa, zviri right, zvakarongeka hangu. Ndafara ndakuona after mazuva angati one day. After some months. Zvakaoma. Kuoma chaiko. Otherwise, kumabasa kuri seiko sekuru? Ungodaro uchingosaidzira. Enda kudzoka jamba uchingoita zvese. Ungoita zvese, ungaite sei kuti muri irarame? Hapana kutoita zvese. Right, ko asi Mary ari busy. Ati hello uncle. Ari busy. Vati atisati apindaze? Atisati akune vamwe? Aiwa, tiritori kune vamwe, ndiri kutobvunza, ndiri kuona apa kutoti aiwa, sisi Mary vari kubasa. Vati vachange vari comment section vari kubasa. Alright, pakanaka pakadaro. Regai ndibve ndaidzorera basa rachona kwamuri, ndine ndiripo hangu. Yes, Dani, zviri kudii Dani? Waswera boy here Dani?
Alright. Saka basa ndaridzorera kwamuri. Right, regai ndiite introduction pekutanga handiti. Introduction, vazukuru vangu uyo ari panapa anonzi Woshanti Mugepe, sezvamuri kuona panapa zvanyorwapo, kana kuti Qiniso handiti. Right, she's one of our Saint TV members. Ndakambokuudza kuti tine group inonzi recharity and intercession handiti. So iye na Mary ndo vanolida kugroup ikoko handiti. We are so blessed because these ladies, they are working very hard. Vari kufunga by all means kuti toita sei kuti Saint TV inge iri ichienda mberi, not Saint TV as such, but Saint Family handiti. Because this is not just a YouTube channel, hatingosiri vemakuhwa chete, but tiritori mureality handiti. Hatingori vanhu chete vepamasocial media platforms, but tiritori vanhu vanoda kutoti pane need inge iri ino pane need tinge tiri tinoisa urovo rwedu ipapo. So over to you, madam handiti. Woshanti, over to you nenyaya yamuri kufamba nayo. Chichakuinzai pano nhasi? Thank you so much Sekuru. Ndinongomhoresa vateveri vese veSaint TV ndichiti makadii. Ndinongotenda, chekutanga ndoda kutenda Mwari nemukana waandiwanisa kuti ndinge ndiri pano. Ini nemi makanditarisa nyama nemweya zviri pamwe chete. I know kuti it wasn't easy for inini nemi kuti tibude munguva yakaoma kudai kana kuti tirarame munguva yakaoma kudai. Nguva yeCovid inguva yakatora upenyu hwevanhu vakawanda, inguva yakasiya vamwe vanhu vari majobless, inguva yakaisa vamwe vanhu panguva yakaoma. Asi ndoda kungotenda Mwari kuti inini nemi takundiswa tasviswa panapa nhasi naMwari, tese tiri vatano, tese tiine chekudya, tese tiine pekugara. Asi kune vamwe vari kunze uko vasina pekugara, vasitorina chekudya chacho, vari kuda inini newe muzukuru wasekuru kuti tiite basa, titende Mwari. Hongu Mwari tinovatenda nekunamata, but we have to thank him nemaoko eduwo. Mwari vakatipa maoko ekuti tishande, tinoshandira mhuri dzedu, asi variko vamwe vana vatakapiwa naMwari vatisina kubereka isusu, asi takavapiwa naMwari. Vana ivavo vari kuda our help, vari kudawo kuwana chekudya kubva kwatiri. Vana ivavo ndiri kungoti tangouya kungoti tingobatira pamwe chete to help these kids kuti vawanewo chekudya, vawanewo chinovararamisa. Tingova surprise awo this festive season. Ndo nyaya yandauya nayo manheru anhasi. Alright, so muri kuda kuti zviito zvichifamba sei handiti? Munogona kuvazivisa kuti tichazviita sekudini kuti tiachieve this goal yandiri kutenda kuti zoni. So nyaya iripo ndeyekuti chinhu chikuru chandavinga panapa, ndiri kudawo your help, kana kuti tiri kudawo isusu seSaint TV crew. We sat down tikaona zvakakodzera kuti tinge tiri tinokwanisawo kubatsira vana ava. So chikumbiro chandinacho ndechekungoti ari kunzwa mwoyo wake kuti inini mwoyo wangu uri kunditi let me give this two bond. That two bond, it will help someone, it will change someone's life, it will make someone happy, it will put a smile on someone's face. So ndiri kungokumbirawo kune vanonzwa mweya wechivasunda kuti we need to help. Already tine vakatotanga kutibatsira kudhara, tine vakatotibatsira netransport
already vakati kana muchinge maunganidza magroceries enyu, we can provide transport from South Africa to Zimbabwe, and then from Zimbabwe panosvikira zvinhu negrocery pane vanhu pane akatipa futi transport akati achanosiya zvinhu patichange tichida kuti zviende. So we already have people vakatoti helpa. So ndiri kutoti kune vane zvavainazvo, ingava sauti inoita kuti chikafu chinake, ingava sugar, whatever you have, chaunongonzwa kuti I need to give, we will appreciate it. Yes. Hello? All right. So this is how we are going. All right, I'm done. Sekuru, you can go ahead. All right. So vazukuru ndofunga nyaya mainzwa. Nyaya iripo ndeyekutoti tauya tizobatirana sefamily handiti, and I will make sure kuti munge muri munozoona kuti zvichafamba sei. Ndosaka tiine family channel yedu handiti, patine tikuratidzai kuti kana waisa 750 emafuta uchaiona 750 yako emafuta ichinosvika patinenge tatenderana, patiri kuzotenderana izvezvi kuti inge iri inoenda handiti. So what I'm going to do, ndakuisa link handiti, ndakuisa link pasi apo. Ane chaari kuda kunge ari anouya kuzodoneta, kuzopa kufamily yedu, kuvana vasina vabereki, vana vari kumahomes, wherever muchadecide kuti zviende, please uya mustudio tinge tiri tinotaura handiti, tinge tiri tinotaurirana nekuonesana kuti zvinofamba sei. Thanks very much Mary Mabote, she's our leader. Abba a leader ne example handiti, she told an example. I wrote I have 200 with me here family handiti. 200 should be 200 rands. All right, 200 rands. Thanks very much mzukuru wangu. Tane pekutangira, thank you very much. Ne 200 rands dzatanadzo handiti. Thank you very much ne 200 rands dzatanadzo. I think ininsa sekuru vevanhu ibva maisa 250 rands ipapo handiti. 250 rands dzachona tatodzita kuti dzinge dziri inge iri inotosvika ikoko. Right, Mary, can you confirm also kuti 250 rands yachona wanayo? All right, so ndakuisa link, vari kuda kupinda uyai. Once again, thank you very much nebasa rese ramuri kuita vazukuru. Mwari wamasimba ose aropafadze maoko evanhu vese vachapa handiti, vanhu vese vachatambanudza maoko. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Okay, ndaisa link, ndadrop a link. So this is what we are going to do. Toda kuti tingotsinzinya timbonamata handiti. All right, ngatinamatei. Let me pray handiti. Dongonamata nekuda kwevanhu vese vachauya vachapinda mustudio handiti. Ngatitsinzinei vazukuru, ndinamate. Baba, nezita raJesu, panguva naino, nguva yemanheru ano, tinoda kutenda ino kuti muri Mwari wakanaka. Hakuna umwe wakafanana nemi, hakuna umwe wakaita semi. Baba, chikutendai neSaint TV YouTube channel, iyo yakava nzira yekuti tinge tiri tinosangana semhuri, yakava nzira yekuti tinge tiri tinoonana tigova neukama. Iye zvino tine hama dzedu dzakasiyana dziri kwakasiyana siyana.
vari kuSouth Africa, tinavo vari kuAmerica, tinavo vari kuEurope. Baba tinongokutendai. Tinavo vari kuAsia, vari kuDubai, kuAbu Dhabi. Baba vari panapa yezvino. Wanguai muri munongoropafadza umwe neumwe nemubato wake wemaoko ake. Baba, zvikuru sei kuti vange vari vanokwanisa kutambanudza pane needs pavana vatoda kuti tinge tiri tinoendesera chikafu panguva ino, nguva yegiving, nguva yeChristmas. Baba, nekuti mimi makada nyika, makabva matidzidzisa kuti nokudaro makabva mapa mwanakomana wenyu kuti ani nani anotenda arege kufa asave noupenyu hwakawanda, kureva kuti hatigone kutaura kuti tinoda kana tisingape. Izvo Mwari panguva naino, panguva yatakupa, chiropafadzai umwe noumwe ari panzvimbo ino ange ari anopa nomufaro, nekuti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Nezita raJesu Kristu tanamata, tese tichibva tati amen. Amen. All right, thanks very much. Ndaisa link, vangu vamboda kupinda mustudio, uyai mustudio. So iye zvino tine chi, so far tine 200. Ndoda kuti munge muri munonyorawo ikoko. Hai, nhasi handitorina kana bilo nebepa. Because all right. Peni nebhuku sekuru. All right. Peni nebhuku. All right. So hands na Mary, I also have 100 rands yemwana wedu wepano from intercession. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Ne 100 rands mara kuropafadza handiti muzukuru wangu handiti thank you very much. Kana yasvika 250 rands iyo, thank you very much Uncle Saint handiti so tane mari yapo yabva mari. So we now have 800 rands. 800. Yeah, and it's Mary vati murume wavo aisa 250. Wanga wasa andini. Yanzi do 250 ndeyenyu. Alright. So 250 plus 100 rand yatumirwa na anonymous wepano paSend TV, and then 200 rands yatumirwa yaSisi Mary, then inobva yaita 550. 550. Thank you very much. Kune vabvisa mari. Vamwe vanogona kutozona hatidi kuzivikanwa kuti ndanani, ivavo ndo kazhinji. So what I'm doing, ndiri kuisa WhatsApp number, handiti ndiri kudropa WhatsApp number, chingonyora kuWhatsApp yauri kuda kutumira yachona, handiti vanokwanisa kuita kuSouth Africa kunoitwa chipi? Because ndoda kuti mari yachona handisi kuda kune vanokwanisa kutumira muaccount. Vachange vauya kuinbox tichapota tichavapa account. We have an account yeFNB, so if they can transfer the money into the account, right, it will be fine. All right. So inini ndichabviso nevanokwanisa kuita hapo. Thank you very much mzukuru wangu. Thank you very much. God bless you so much. Mwari akuropafadze. Mari iri kutowanda kai. Mari iri kutowanda. Namba yedu iri kukura. 50. All right. Tane mari? 1050. 1050. All right. Thank you very much. Right. Regendi ndaona mzukuru wangu panapa kupinda zvako. Yeah. Simbi ombe. Yeah. Simbi ombe. Seguro.
Zvingatondityisa kuti show ingatange tisina kukuona panapa tingabva tatovhara. Handisombonzwisa ndichangosvika sekuru, ndichangosvika nditsunzwisa chichiri kuitika. Alright, rega udwe nehanzvadzi yako iri padhuze newe. Oshanti. Ndanzwa kunge pane fundraising. Mirai ndiri kudzima bluetooth ndandakaisa. Muri sei? Tiri right zvedu. Ndanzwa nditsanangurirewo zviri kuitika, ndiri kumashure bijana ndangosvika izvezvi. So nyaya yatinayo panapa inyaya yekubatsira vana vanotambura. Varikunyidzawo our help. Kunyika kwedu kuZimbabwe kunyanya ndokwatinoda kunobatsira. So tiri kuda kutenga magroceries. Tikwanise kuvatengera Christmas box. Tonguva surpriseawo vasingakufungire. So whatever tinotambira. Okay. So ndonyaya yatina. Toisa papi manje. Tinoisa papi paakaundi ipi? So zvatichaita tine account. So munouya kuWhatsApp. Ndichasiya WhatsApp number panapa. Already sekuru vatopera dzimwe WhatsApp number. Munogona kuva inboxa then vanokupai account. Sekuru ngavatore nhamba dzangu sekuru, havadi kutora nhamba dzangu kubvira kudhara. Ranga usada kudaro iwe. Nhamba dzako ndakadzikumbira kare ndikatomboita mail. Ayo, regai ndikupei nhamba dzangu sekuru, then mangwana kwachena bhoziko zvino kuti ndiende kumall kwadoka. But ndaikwanisa kungoenda bhozi handina uyu. Anongoziva kandemwe yeye. Torai nhamba dzangu then mondiisira account ndonokanda mangwana kwachena. Sekuru mune peni? Right. 06 handizive code, South African code. But number dzangu it's 06 +2 what 77 ndizvo. No, it's just +27. Number dzangu dzinoti 0604. Vanga vachiti vakabadza Bluetooth. Aiwa ndadzima udari. Sa number dzangu it's 060409 8888. 060409 8888. Pakodha apa ndizoziva manje kuti dzinozofamba sei. Alright, and South Africa. South African. Alright, it's okay. It's okay, Regandi. And what's ndisire WhatsApp ndisire WhatsApp sekuru then ne account then ni makuseni ndobuda ndonoisawo pandine ndinapo ipapo. Ndinofana kutaura pandinapo iri kana ndinongone sevanhu vari mupamavo hazvina kuipa nyange mukatiudza kuti zoni inenge pakamira sei kuti vada kutoronga budget rachona izvezvi nezvoda kutotengwa. Handikwanisa hangu kukavha mari yese iri kudiwa, ndinongoisawo padiki sekuru. But sleep ndokusenderai sekuru. Shoma iyo. Alright. Thank you very much. Hapana padiki panapa yese mari yakawanda. Sorry sekuru ndakunetsai muri palive. Ndanonoka kupinda, ndatopinda mba ndichibatidza ndiri kuona pane live iri kuitika, handisi kuziva kuti ndingonzwa vanhu vari kuti 250 ngati 250 itarget iri kana chii.
aiwa kana vamunhu ari kungoti chero yainayo. Nice. Ko sisi vangu vari kunoku kana kuti vari kuZimbabwe? Inini ndiri kuSA, imi muri kunoku kuCape Town. Sorry. Nice. Ngatiite, handisati ndanyatsonzwisisa kuti chichi but ngatiite tibatsirane because kumusha kwakaoma. Yeah, so chikafu ichi tichaenda nacho panochengeta vana pamacharity home, ndopatichaonesa chikafu ichi, then tonopawo vana vachitaurana pano kuti tichaenda nacho kwakati tonopa kuvana vakati. That's good. Ngatiite sekuru, I'm very happy with you. I'm very happy with everyone who is behind everything and supporting. I'm really happy about what you started now. And chinhu chihombe chekuti hatina mukana wekunyatsotaura. That's why ndichida kuti mundisire WhatsApp tigonyatsotaura paside. This is something which is big and people they always think kuti vanhu vanofunga kuti ukavhura YouTube channel you are there only targeting money. We need to show them that we are not only targeting money. Yes, we can have money, but we are there to support and help those who are down. Though we are down, but there are those ones who are down. That idea is very brilliant and it's something chinotibatsira. I'm very happy. That's why ndangosvika ndikaklika ndikatsvaka kuti what's happening. Sekuru vari kuita sei? Vari kutaura nani? Ndikatoona kuti live ndikati let me press. It's something which we need to do. Tinozotaura zvimwe kuWhatsApp sekuru kana mandiisira message zvakati one day. Then thank you very much. Ndatokuisira message yatosvika. Ndichirudawo kuona ndosaka ndisina kutombovhura WhatsApp. All right, sekuru. It's okay. Mukona kundibvisa. All right, thank you very much for coming through. It's okay. Mukona kundibvisa kuti pane vamwe vari kuda kutaura. All right. Thank you so much, Andres. All right. So pane vamwe ndambopinza palive stream handiti. Mr. Shumba, you can come through. Takumirirai vamwe vanokwanisa vasiri kuda kupinda ndaisa WhatsApp number ndiritori online izvezvi ndokumbira kuti vanoda kudonata but vachiita iwa isusu hatisi kuda kuonekwa munokwanisa kundinyorera paWhatsApp handiti vachangosvika maswera sei vazukuru vasekuru sei nyaya yatiri kufamba nayo pazuva ranhasi rega ndingonanga straight inyaya yekupa handiti nyaya iripo ndeyekuti takagara pasi sefamily tikaona kuti zvoni aiwa kuZimbabwe zvinhu zvakaoma zvikuru kune mahome ane vana vadiki vasina kana pekutangira Christmas so tabva tato aiwa timu yanawo shanti handiti wagara pasi wakati aiwa isusuwo ngatichitiwo semhuri tiunganidze zvatinounganidza tobva taendesa zvinhu kumahomes kuya kwatichataurirana ipo panapa zviri kuda kutengwa zvachona tichabva tatotaurirana ipo panapa pazvichaenda chaita futi kuti channel yenyu iripo muzvione kuti zvaenda panzvimbo ipi handiti so vakasununguka ane chaari kuda kupawo ada kukanda 1 bond ada kukandawo 1 euro ada kukanda 1 US ada kukanda 1 rand tese ada kukanda 1 dirham mayen ngatikandei ipo panapa tingoblesa umwe mwana handiti umwe munhu ari kuti aiwa inini ndine tuhembe twandinatwo futi zvakanaka tinotaurirana ipo panapa so ndaisa WhatsApp number apo ngataurirana paWhatsApp handiti also vane
Vandaupinda mustudio ndaisa link ndamboona Mr. Shumba muzukuru wangu ambopinda nevamwe vambopinda ndiri kumbura kuti mudzoke handiti dzokai tizotaura vazukuru handiti transport sezvamambonzwawo muzukuru wangu achitaura ati transport yavepo yekuti inge iri inoenda zvinhu zvinge zvizvo zvinosvika kwazvofanira kuti zvisvike. Over to you muzukuru. Yeah, thank you so much sekuru. Ndo nyaya yatinayo, tiri kungoti kune ane chaainacho, whatever you have. Chatiri kungoda ndechekungoti chauinacho ichocho ukangonzwa mwoyo wako kuti ndiri kuda kupa ichi, ingopa ichocho tinochitambira. Ya senyaya yandambotaura kuti already taane transport, tine munhu ane truck akati anokwanisa kutakurira grocery redu from South Africa to Zimbabwe kusvika paMbudzi, and then from Mbudzi I have ndinaba mukuru vangu vakati aiwa tinoswena regai titoisa maoko patransport. Yeah, transport taanayo, toda kutenda Mwari naizvozvo. Ya vakangotiwo inini handina chandinokwanisa kukupai, asi ndichangodira fuel yangu ndotakura grocery renyu kubva paMbudzi kuenda naro kwamuri kuda kuti riende. Saka taane transport iri kubhalansa kwese. Aiwa zvinoda kutendwa chokwadi neko. And then we already have now mari tatova ne 1,050 rand. Zvinoda kutendwa chokwadi. So kune vanoda kuti vange vari vanotibatsira nepfungwa chaidzo, kubatsirana nepfungwa dzekuti tozvifambisa sei, uyai mustudio vazukuru. Channel haisi yemunhu wani, sekugara kwandotaura ndichiita ka ndobva ndaitoreva izvozvi muono wachona wese waivapo handiti ndeyedu tese, so ngatiuyei titauranei. Thank you very much kune vese vane zvavaita so far. Ranga, thank you very much muzukuru wangu. Ndaiona message yako. Ranga achano deposita first thing tomorrow morning. Ndinokutenda muzukuru nesupport yese. Thank you very much. Vanoda kupinda mustudio, uyai vazukuru. Chizoita hanzi neshoko raMwari, hanzi ukaita chinhu chakanaka ungafarewo here handiti? Yaitizodyara imwe nzira yekutoti Mwari anogona kutotiropafadza nayo handiti? Tinotoropafadzwa naMwari nayo nyaya yatiri kutoita ipo panapa handiti? Alright, okay, ndiri kuverenga message panapa. It seems like Mary ari kutaura naMarange icon. Nuka zviri kudidi? Muzukuru wangu ndomuda singaiti. Ndomuda muzukuru wangu handiti? Hanzi confirm kuti figure yako imari handiti? Vane zvavari kuda kuti vange vari vanoisa ndaisa link vazukuru. Uyai tinge tiri tinobatsirana. Basa riri panapa risi remunhu wani, ibasa redu tese handiti? Ngativise pamashoulders edu. Just imagine kuti izvezvi kutaura kunoku inini ndatodya, ndatobuda mai manje ndikatonotenga kofi handiti? Ndatonotenga kofi kutoti kana uchitotenga kofi zvinhu zvinezvi zvitori nani. Patori nemwana atorara asina kudya. Pane mwana atorara asina kudya izvezvi kutotaura kunoku chimwe chikafu matoisa mumafiriji. Kutaura kunoku nditori nefood yawatadza kutopedza waisa mufiriji. Asi kundori nemwana izvezvi arara adya kabheji risina mafuta pachildren's home. Ukaendesa bhotoro remafuta re40 wati roita kumachi 40 rand handiti? 42 rand. Kuma US 42 rand. Mwana akadya zvine mafuta akati achiona mafuta kuti nhasi zvine mafuta ofara zvisingaiti. Mwari anokuitira zvakanaka muzukuru handiti? Thanks very much kune vari kushare live stream yedu. Ndiri kuona nhamba yedu iri kukura. Thank you very much.
vazukuru vangu vachangosvika rega ndiri kuti muzukuru wangu ari muno studio woshanti atiudza kuti zvii zviri kuitika. Over to you muzukuru. Once again toramba ndichingokumhoresai kune vachangosvika. Ndinoti makadii maSaint Family. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paSaint TV, Saint Family of Love. Mufaro wangu kusangana nemi. Toramba tichingodzoka zvakare. Nyaya yatinayo pano inyaya yekupa, nyaya yekunzwa mwoyo wako uchiti let me give. Ndakambonzwa umwe muparidzi achiparidza akati this festive season wanawo vaviri vaunongoti havasi vangu, handisiri nendakavabereka, but ndangofunga kuti vangopfekawo hembe idzi dzandavatengera. Shoko iroro rakandibata zvisingaite, ndikanzwa kuti we need to and we have to. Pane vanhu vari kutinida. So seSaint TV crew takagarawo pasi tikaonesana, tikaonawo chiri chinhu chakanaka kuti tinge tinobatsira pamwe chete panhau yekupa. Saka ndo nyaya yatinayo pano. Tiri kubatsirana kudoneta magroceries atichatenga, kana iri mari kana riri grocery. Mukatipa iri mari tichangonotenga grocery, and then tichauya zvakare pano tichakumbira sekuru kuti vaitiitire live nemagroceries atichange tatenga nemari dzatichange tapiwa. Tichange tichitaura nemafudza adzo pano. Kune maanonymous vasingade kuzivikanwa tichangotaura kuti tina anonymous nhingi ari kwakati atipawo chakati kana kuti atipawo mari yakati. Tichadzoka zvakare pano kana muchinge matibatsira, kana zvinhu zvichinge zvasvika tichakuitirai futi live tichikuratidzai kuti zvinhu zvenyezve zvatakatenga seSaint Family zvasvika. Saka nyaya yatinayo pano inyaya yekupa. Thank you sekuru. Sekuru vaita problem nenetwork. Sekuru network yenyu iri kunetsa nhasi handiti? Zvisingaite ndakachinja saka iyi yatava kushandisa mazuva ano inenge yakatooma, iri kutonetsa, but makundinzwa zvinezvi? Ndeya ndiri kukunzwai. Alright, Nuka. Evo sekuru makasimba here nevasisi vari mustudio? Makasimba here hanzvadzi? Aiwa, tinofara hedu. Notenda. So ndo nyaya yatinayo. Aiwa, tiri right sekuru. Nyaya tiri kuizwa inyaya yakanaka maningi, ende tinosimbisa nepatinogonawo. Yes. Tinoti chirongwa chakanaka sekuru, tiripo sevana vepano. Saka takamirira kuti mutipewo kwatinofanirwa kuti tiise zvinhu zvacho. Alright. Avo vati kwanzi vari muJoburg, bhozi inini handigare muJoburg asi ndinouya ndichidzoka, ndoya ndichidzoka. Alright. Alright. So Mary, Mary ndokumbira uise account number yedu iya handiti kana zvikwanisika, and then ndoga ndaiita kuti Washanti. Uncle. Washanti.
Sekuru. Yeah, Alright, I can ndokumbura hear kuti you. uise utipewo account. Alright, ndiri kumbura kuti undipewo account number yako iri kubvunzwa nevanhu vakawanda. Account number. Shindaita blanda. Sekuru ndokumbira umbodzika 2 minutes. Alright, it's okay. Enda unoitora uye nayo. Alright. Alright, it's okay. Chingo pressa pa. Alright. So account number takuisirwa apo handiti muzukuru nuka. Yeah, alright sekuru, tinouya ikoko kuseri totaura. Asi wewe usadaro zvako, namba dzangu ndakakupa phone number kuti undinyorere message chichiri kuitika. Ndakakusamuirewo. Kungoti baba wangu akarora kusangana neni here dai sekuru. yatoita nyaya. Kasangana but unombowaenda uenderato. No, zvandoita ndoshandisa line rekumusha kana ndakusaidi kunoku ndoshandisawo rekunoku saka kazhinji nangu foni handina nguva nayo. Okay, I know. Ndoziva hane basa rako ero. Hey, mawani chaiwo chaiwo. Alright, pana bvunza zvine due date here. Chirongwa ichi chirongwa chakanaka sekuru ende chinodzidzisawo vanhu zvakawanda. Maiona sekuru? Yeah. Alright, rega ndicheke. Alright, rega ndipunch and then unogona kupfuurira mberi nekutaura hako ndichigadzirisa. Handidi? Alright, ndanzwa hanzvadzi yangu wanga wachitaura. You can go ahead hanzvadzi. Ya, ndiri kuti chirongwa ichi chakanaka ende tinochitambira. Nekuti kana tichishanda hatishandire kuraramisa mhuri dzedu kana vana vedu kana chii. Isusu tongoziva kuti munhu wese ihama yako. That's true. Zvakafanana chero ukarima chibage chaicho. Pane chinodyiwa nemasvosve, chimwe chinodyiwa nemhuka, ndo mararamiro arimo mukati menyika. Maita basa. That's true. Alright, hanzvadzi, aiwa ichokwadi, aiwa tinozvitenda, ndiyo nyaya yatinayo. Nekuti munoona takagara pasi tikazvitarisa tikaona kuti variko vamwe vana vakanga vakaraswa. Vasitori ndingatozive kuti mubereki wangu ari kupi. Vamwewo vakafirwa vakarambwa nehama. Vakawanawo someone akangovatora akati huyai ndikuchengete, but not because munhu iyeye anazvo. Haatori nawo, asi akangoonawo kuti ndoita sei vana ava vana pekugara, akangovabatsirawo. Saka ndozvatiri kuti munhu iyeye ngatimubatsiraiwo nechikafu. Timupewo chikafu chekuti vana ivavo vakwanise kurarama upenyu hwevana ivavo huendererewo mberi. Inini I believe kuti kufara kwevana ivavo kuwedzerwa kwemablessings edu. Inini I believe kuti ndikapa munhu chinhu, munhu iyeye akachifarira, neniwo ndablesswa. This is how we get my blessings. Right. Maita basa sisi ipapa pandiri parodi ndozokubatai kana ndichinge ndapinda muJoburg mangwana makuseni. Aiwa, tinotenda hanzvadzi. I think panopera show tichaisa manhamba evanhu, ndichasiya nhamba dzangu, ndichasiya futi nhamba dzasisi Mary dzevanhu vari muJoburg. You can get hold of us, you can get hold of Sekuru as well. Oh, okay, no problem. But ndenge ndakuzoona live mangwana boza apa ndakutotanga kufamba izvezvi. Alright, hanzvadzi, aiwa, no problem. Sekuru nhasi network yavo iri kunetsa. Sekuru network yenyu iri kuita seiko nhasi?
Alright, so takamirira vamwe vachiuya. Ndo nyaya yatinayo, zvichapa nevamwe vachangotibata vasiri kuziva kuti nyaya ndeyei. Nyaya yatinayo tiri kuda kubatsira vamwewo vanotambura. I understand kuti nesuwo tinotambura, but pane vamwe vari kutoshaya chekudya, pane vamwe vari kutoshaya pekurara, pane vamwe vari kutoshaya kuti opekei. Haatorina chekupfeka, haatorina chekudya, but isusu tinazvo. Saka nyaya yatingori nayo ndeyekungoti dei Mwari vatibatsira, takwanisa kutambanudza maoko edu, takwanisa kupa. Ndo nyaya hombe yandinayo, inyaya yekuti tikwanisewo kubatsira avo vari kunida our help. Welcome back, Sekuru. Pane message here. Thank you very much, Mzukuru. Thank you so much. Pane message. Sorry, Vazukuru network yangu yakaoma. Anditi kana ma message ma comments ndiri kunonoka kuverenga, but ndiri kuzama kuti zviite. So kana une hembe kuJoburg unodziendesa kupi? Dzingauye kupi naye Mzukuru? Pari neutral ndepasi. So ngavatibate inini pandinogara ndingangoti ndiri muJoburg. Ndinogara panapa padhuze paEastgate, so I can easily go muJoburg mutown. I can easily munhu yeye kana ari padhuze nepaJimston kana kuti paEastgate, we can meet anyway. So zvandichaita tichasiya mafone numbers, then munokwanisa kundibata. Inini ndinonyanya kuwanikwa ndingangoti Saturday kubva na2 kusvika naSunday na4 ndinenge ndiri free. So tinokwanisa kutaura and then tobatana toona kuti tingapanana sei zvinhu zvacho. Asi kune vanenge vachikwanisa kusvika pandiri, vanokwanisa futi kuuya nezvinhu zvacho izvozvo, ndinenge ndichizovapa madirections. Asi inini kuti ndibude, ndinokwanisa kubuda only from Saturday na2 PM ndinenge ndiri free, kusvika Sunday kubva makuseni kusvika na4 ndinenge ndiri free. So vanenge vachida kuti ndiuye kuzosangana navo anyway vanongondiudza and then we can meet. Kune vanenge vachikwanisa kuuya nazvo mukati mesvondo, vanondibata paWhatsApp and then ndovaudza kuti vanouya nazvo kupi. Alright. Saka iyo yapindurwa. So pane vari kutaura zvoni tine maeco cash tingaise panhamba dzipi? Vangaise panhamba dzipi paeco cash ya Mzukuru? Ndotaura here nhamba dzacho dzeeco cash kana kuti tozodzisiya patinopedza show? Rega titogara tatovapa nhamba dzeeco cash. Rega tigare tatovapa. So kana zvichikwanisa ka unokwanisa kunyora iri comment and then ndobva ndaisa apo sezvandakuzoita account number Vazukuru ndakuzokupai izvezvi tiri kuinyora nditi yes. Aiwa, izvi ndezvedu tese handiti ndezvedu tese. Alright. Muri kupi Mzukuru vati tipewo pekukanda? Kana iri eco cash kuZimbabwe tiri kukupai nhamba dzachona, tiri kutodzinyora izvezvi. Nhamba dzachona dzese regai tibve kanda. Right, tariro zviri kudii Mzukuru wangu Tari? Nyaya iripo ndeyekuti tiri kuunganidza chikafu handiti? Kuunganidza chikafu kana nevahembe chaidzo chekuti chinge chiri chinoendeswa kumahomes handiti, kunochengetwa kumaorphanages. And toda kuti tiite basa rachona. Ndofunga vision yachona takagara tataurirana kubva basa richitanga. So pane vanhu vari kutodoneta. So wakasununguka kana une zvauda kutipa uya uzotipa Mzukuru handiti.
hanzi tinochengeta hembe takatenga dziri small size. Okay, yes, vanhu vane hembe ave masmall sizes futi ngati pane vana vakatodzimiri vasitorina pekutangira izvezvo handiti ngativaendeserei vana ava. So nehembe idzodziya idzi tinodzida zvakare dzave masmall sizes handiti. Sorry, uncle. Comment yangu yasvika here. Private. Alright, wainyora kwandinongoona inini chete. Ndokuva yasvikira. Wainyora kwandinongoona kwakanzi private. Vamwe vese havagone kuiona. Right. Alright, zvaunoita ndisendere nhamba dzachona kunoko. Ndisendere. Adio, thanks very much. God bless you too. Call Sams, thank you very much. And Nako, Saint family are doing a great job. May God richly bless you. And kuneva tambanudza Mwari varopafadze patambudzwa. Mwari havadye chemunhu mahara. That is very true. Mwari havadye chemunhu mahara wazukuru. Baka construction. All right. Hanzi vari kubatsirwa vacho vakaita sei? I need to understand. Ndichangopinda. Toda kuendesa project yatoda kutanga kuita izvezvika. Toda kuenda ku orphanage. Handiti? Woshandidzoka muzukuru. Toda kuenda ku orphanage. So orphanage ndimuchataura futi kuti ndeipi? So vari kuHarare. Because transport yedu iri kuratidza kuti ichatakura zvinhu kubva kuJoburg. And then yonosiya pambudzi. Pambudzi pane munhu ane transport futi muzukuru wangu ari panapa akazvipira kuti aiwa inini kuchaenda anyway kuchaenda zvinhu izvozvo ndichazvitakura kubva nazvo pambudzi. So tichataurirana kuti ndeipi home yatingaendesa handiti? Tiripo pakuti titaurirane kuti home yatingaendese ndeipi handiti? So thank you very much. Ndonyaya tinayo. Dorothy Mate zviri kudi. All right, thank you very much. Okay, so Tindo. Thank you very much. So number dziri kunyorwa izvezvi. Account number yeSouth Africa iri kunyorwa. Vane Eco Cash futi iri kubva yatonyorwa. Handiti? Munhu andatikumbira kuti anyora. Tendai wazviona here ubva wandisirawo nenhamba dzimwe dzachona idzi. Tiri kuisa account number dzeSouth Africa handiti? Account number dzeSouth Africa. Alright, pane vari kuti vanenge vachida kuisa pa inonzi chi? Vanogona kuda kuisa inonzi e-wallet. E-wallet South Africa handiti? E-wallet. Like e-wallet munoisa pazita rachangokupai semunhamba rawoshanti mugepe handiti? Tichaisa information yacho nese tiri kuisa ipapa kuti munge muri munoiwana vazukuru handiti? Alright, vari kuCape Town. KuCape Town ndine muzukuru wangu anonzi Rozi. Rozi iripo here Rozi? Secretary wedu Rozi. Rozi uripo here? Right, ndiri kuisa link vazukuru. Ndiri kuisa link zvakare. Please, uyai tizotaurirana. Kuti tofambisa sei basa pamusha penyu panapa handiti? So link randiri kuisa iro. Yeah, welcome. So ndaisa link, ndadropa link.
So you are welcome kupinda studio muye tizotaurirana handiti. Yes. Thanks very much. Wana kufara wandoita ndikakuona mzuzu. Aiwa, adunyeperai guys. Rosie, she is a wonderful person. She supported the Saint TV vision from day one. God bless you so much. Unokwanisa here Rosie kutambira zvinhu ma-items ari ku-Cape Town ikoko. Ku-Cape Town ikoko unokwanisa kutambira here zvinhu. Right. Yes, Mzukuru. Welcome to the show. Seguro. Ndribo, zvakamira sei? Seguro. Seguro. Iwewe ka. Riva wevala. Makadoma. Iwe, pawevhali papi chimboya timbotaura nyaya dzekuwevhali panambani. Pama 17 now. Paseri nepenyu. Handisi kuona face ka. Aiwa, muyazoona. Mazoona. Guys, uyu ndihomi wangu pamba pamai vangu kutaura kunohuka. Uyu akatorara museri machona izvo. Ndimbe. Wandiloketa. Ndakuona izi. Nhasi ndanonoka kupinda mushow. Ya, wagona maizviziva here kuti mukomana muchinda yeuya uyu andori sekuru veZimbabwe yese. Ndakazviziva kasekuru. Ndogara ndiri mushow kaini. Aiwa, ndirurawo kuti pataikura tichitenderera tichifamba paarea. Aiwa, baba ndasanda kuziva ka. Ndakazoona kuti aiwa Mwari anoropafadza mukutenderera muya. Aiwa. Taura zvako. Yes, nyaya iri panapa wainzwa uri kuti kudii nayo. Aiwa, iyo ngatichisiya, ngatimbotaura iri panapa. Inyaya yendainza sekuri chirongwa chakanaka zvokuti. Aiwa, chinotenda. Kamanye ndaida kuziva kuti kana isusu tiri kukadoma kuno. Tomboti maybe ndine zvinhu zvandada kubatisawo. Yes. Ndoita sei? Right, pakadoma panetse manje. Pakadoma zvapari pamba ka. Tinokwanisa kuti pane munhu anokwanisa kutouya kana izvezvi akatouya kuzotora pamba penyu. Kana mangwana ndine umwe mufana wangu anonzi handisida kutaura zita rake, but ari padhuze nepamaarea pako ipapo. Une uchida kubatisa zvakaita sezvi? Ndogona kumupawo mari. Ndaida kumupa mari like $US. All right. Thank you very much. God bless you so much. Akakwanisa mangwana. All right. Saka ndomuti anouya kuzotora mari. Anouya kuzotora 10 US. Thank you so much. Justin. Ndonzi Justin Mudau. Mudau. Exactly. Yeah, I think thank you very much. The program yakadai so teitoshuvira kukura medu. Thank you very much. So zvandichaita ka Justin ndichazokumbira kuti
hai ndosaka ndatotunge uri padhuze muzukuru because hey zvazvakaoma. So Justin ndichakukumbira kuti unyore WhatsApp ka. All right. PaWhatsApp undinyorewo PaWhatsApp. Hani namba watora wadziona? Namba dziri nechepapa basa. Alright, ndichakuzokuudza. Ndaiona namba. Alright. Kana uchikwanisa kungogara watora screenshot ipapo utongonyorera message. Then ndozodzoka kwauri after show. But 10 you. Yeah. All right. Thank you so much, Anjas. Thank you so much. You are almost welcome. Thank you so much. Right, guess who do we have here? Right, Zim Reality ITV. Hey, DJ Sparks, Wagwan, Mungwazi, Avando machefu ekungwavu. Avando machefu elupa basa. Pakungwava. Zurudi. DJ Sparks, thanks very much for your support and thank you so much nekusupporta. Kana ukatokwanisa utobva watomboshare papazi channel renu zihombe Zim Reality ITV. Pazukuru vese vasati vasubscribe kuZim Reality ITV ka hande ikoko futi tonosubscribe. Ava vanongwava nyaya handiti thanks very much for your support. He's doing a good job. Mazwana ari kuenda kumba anzi ndikuda kuita zvinhu zvine mavhi 11. Ari kutoti kunda ipapo nditofunga kuti nditodziterawo kudzimba. Yeah. Ari fana kumbopinda mustudio DJ Sparks. Yes. So right. Vazukuru, and this was what pane network yangu iri poor, but apa pandiripo amenoti number dzaiswa. Waisa papa handisikuona comment ndopandai waifana kutoisa comment yachona kapa pavanhu vamirira nhamba dzeekukeshere sekuru dzeekukeshere but uyo ari kuti hai America ndewandakumbira kuti zonitendai ndewandakumbira kuti handisiri dzeko cash right rega ndiise hangu from here ndachiitira kuti ndikatrai kuda kubva panapa ka zvinogona kuzokanganisa. So well, rega nditrai kuisa from here. The echo cache is 263 7766 762 and it in this row and then 49. Right, zita ribuda ipapo ka anonzi Mugepe. Rugona udana seneme yako here naimbo. Patience Mugepe. Yeah, ndizvozvo chaizvo sekuru Mugepe. Mugepe, yeah. Kuti kada kunoza tinoinoza tichiti tokuzoya vasikana kuchikoro. Unongoti Mugepe. Because tokuzoya kuchikoro vasikana kuti hey, hai izvozvo maizvigona manje. Hai izvozvo tokuzoya. Right, so number the WhatsApp. If munogona kutanga mamunyorera paWhatsApp and then you send the dzidzi dzandaisa panapa. Handiti? Yes. Izo. Thanks very much DJ Sparks. Thank you very much nekushare. Thank you so much. Right. Right, Judith, don't worry. You can bring, don't worry, Judith, for now. Whatever you want to give, you can bring, and it mokwansa uti food out in the zipi. And it. So, pamba naro vangeri mukuru. Ndimbonyora number, the account number.
Alright, Sekuru, thank you so much. Yeah, saka ndonyaya iripo kune vanoda kuita ecocash kuZimbabwe. Nhamba ndo dzapindwa Sekuru idzo. Munobata anonzi Patience Mugepe and then munomuitira ecocash. Kune vari kuchitungwiza futi kana kuti kune vanokwanisa kusangana naye mutauni. Munomubata paWhatsApp kana muchida kumubatisa magroceries munomubata paWhatsApp and then mosangana naye momubatisa zvamunenge muinazvo. Yeah. So ndo mamiriro anenge akaita program yekuZimbabwe and then kuno kuJoburg munobata kuno kuJoburg kuri vachapinda kuti nhamba dzedu kuno kuJoburg and then kuDurban futi tine nhamba dzatichaita kuti sekupinde nhamba dzekuDurban. Munokwanisa kuvabata kune vanoda kupa dzingava hembe chingava chikafu whatever chauri kunzwa mwoyo wako uti ndiri kuda kupa ichi ndo chaunongotipa toendesa sezvadziri and then kana zvinhu zvedu zvichinge zvasvika tichadzoka zvakare pano tichakumbira Sekuru kuti vatiitire futi live. Tichadzoka zvakare pano paSaint TV tichikutendai nezvamunenge matipa tichikuratidzai kuti vana vafara nezvamavapa. And yeah, I think ndizvozvo nekuti kwachoni kwatichaendesa zvinhu zvacho ikoko kwacho tichakumbira kuti vange varimo mustudio musi watichaita live yacho vachange vachitenda. Sauya pano kune vanenge vati vari kuda kutaurwa nemazita tichangotaura kuti ninga akatipa chakati ninga akatipa chakati. Kune avo vasingade kutaurwa nemazita don't worry, tichangotaura kuti tapiwa chakati naanonymous ari kwakati. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hanzi shoko raMwari rinotaura kuti rakakomborerwa ruoko runopa kupfuura rwakaputiswa. Saka to those vari kuda kupinda mustudio right, so Sekuru. Sorry. Okay, over to you Sekuru. Right, so sorry henyu vandanonotsa kupinza mustudio. Sorry zvenyu. Regai timbotora vangwavi. Wagwan. Yes, facts. Network yake inenge iri kunetsa. Hello. Network yangu iri kana kuti inofanira kuti kuZimbabwe. Hello. Aiwa. Yangu futi. Zviri kuti DJ Sparks. Ndeko zviri sei angu. Aiwa, ndiri bowe ndafara pandakuona umwe wangu. Hey. Unomborova ke. Aiwa, bo. Vari sema mfana. Nezim reality ITV crew. Aiwa, vari kuamoti vari sei tete vari pakatawo. Hello mukoma Sparks, how are you? Mukomana wemudziginyira wekungwavha. Mukomana kungwavha ari bo. I'm so happy kutaura nemi mukoma Sparks. Makoti kuuya kuzobikirwa chikafu. I'm so happy kuti kwana makoti. Makoti aripo. Munouya muchibikirwa Christmas. Aiwa, ndiri kuuya ndongoda nzondona chete hanzvadzi yangu. Apa DJ Sparks. Network yake inenge yake unenge iri wese. Vanhu vanofunga kuti takamakana kainini naDJ Sparks because tese tinongwavha makuwa. Saka hanzi tinenge tisingaonani. Ndowanzoona
akauya uzokanda comment kuSaint TV unobva watonzi saka munotowirirana same applies ndikaenda havasi one big favor isingaite actually kana kune vasingazive ndinotobatsirwa naDJ Sparks kuita zvimwe zvinhu zveYouTube ndianotondudza kuti angu zvakafamba nzira yacho kare no angu dai madai apa itai so ini ndakaona kunge hamusi mungori one family here maYoutubers vanovengana here sekuru ndakaona kunge mungori one family varipo vanoti varipo vane ruvengo varipo vane ruvengo andinozwa last time ndakambochemedzwa pachannel maYoutubers vaya vanenge vatirova mastrike vaida kutovhara channel yedu sekuru musataure nyaya yekuchema kana neni ndakatonzwa musodzi ichibuda vakomana hasekuru zvakaoma kuona munhu mukuru achichema just imagine kuti plani yese inoyi dai takavharirwa channel dai pasina zvese ndo zvandaifunga mai ndinobva ndafunga kuti kwatinoda kuenda nebasa DJ Sparks chichiri kuitika kune nhingi yako nechannel yako DJ Sparks all right DJ Sparks rikatimbobvisa DJ Sparks tozomuzora futi hameno zvinhu zviri kuitika nepauri right. So eco cash vazukuru munoisa panhamba dziri panapa dzakanzi patient mugepe idzo dzataisa panapa ndo eco cash yachona anditi ukaitumira ibva watora screenshot obva wasenda kuna woshanda matipa nhamba dziya zukuru right. Welcome to the show Tendai. Maswera sei sekuru. Tendai. Maswera sei sekuru. Maswera sei. Mzukuru wangu. Taswera maswera here sitsawo elimiso. Sindo muri sei. Mushe. Welcome. So alright, ini ndangopindwa kuti ndiri kuita zvakanaka. Ndine pashoma pandinapo ndine 100 rand saka I would love to do e-wallet. Alright. Saka sekuru mozondipawo namba dzatiniso. All right, I know it's okay. Ndofunga watova nadzo ndatokufuwadhira ku WhatsApp kwako anti plus zita ndoiri riri apa rakanzi Woshanti mugepe andini. Yeah, that's true. So namba ndatorega ndibe ndatodi namba ndatokufuwadhira namba watova nadzo idzo dzandatofuwadha kuWhatsApp kwako andini. Todaita e-wallet kwete kudeposit. All right, e-wallet. Anongoshandisa same number. No, iyo account number. Iyo account number. E-wallet munoita panhamba dzamuchataura neni paWhatsApp ndo nhamba dzandinoshandisa munoita e-wallet panhamba idzodzo. Dzamaforwardirwa nasekuru contact number yangu ndo yamunoita e-wallet. All right, thanks. Zita ndiani? Ndatokufuwadhira nditendai chengeta. All right. All right, thank you so much Sis Tendai. Mwari varambe vachiwedzera. Chengeta
ipapo. Thank you so much. We really appreciate. Pleasure. Thank you. Okay. Alright, waita basa mzukuru wangu, God bless. Right. This is what we are going to do. Mangwana futhi change tingoita same program handiti. Mangwana unowana time here mzukuru wangu? Yeah, I'll try by all Mangwana my bestest. I have to. handiti. Because mangwana futhi I think tinenge tatirongeke sezuva rekutanga nhasi ndopatatanga kuloncha chirongwa chachona handiti. Zuva rekutanga ragara rona rine challenges 1 2 apa takunatoziva zvinenge zvichinyatsodiwa, so mangwana ndopachabva tapa vanhu nhamba dzekudurban, nhamba dzekucape town dzatete Rosi, nhamba dzenyu kujoburg, kupretoria, nhamba dzemunhu ari kuharare, nhamba dzekupi nekupi. Ko ma-UAE aripiko? Tiri kushava kana wani mu-UAE ari kuti ndiri kutumirawo vanhu vari kudiaspora, musadaro akomana. I guess ma-anonymous sekuru vachauya kuWhatsApp. I guess. Arege ndivakurudzire, but nekuamerica uku, america mukangoti pa $100 chaiyo mune mapirowa basa sebasa. Ungapururudze kusvika kure sekuru. Handiti. So ndaisa link handiti tongopusha for 10 more minutes handiti tiite 1 hour 30 minutes handiti mzukuru. Alright sekuru, no problem. Because I understand kuti mangwana makuseni vanhu vada kuenda kumabasa kusanganisira newo. So ndaisa link vazukuru, account number, ndaisa account number dzakanzi account number dzachona ndo dzinoti 62801776842. branch code ndo idzo dzina 250655 handiti. Zita ndiye Woshanti Mugepe. Dai ndaizoita umwe mwana musikana, manje ndichaite vana vasikana 3 vavo vakakwana. Ndakuzoita vakomana chete. Ndaitomutumidza zita rako ere mzukuru? Woshanti. Sekuru, zita rangu I'm the only one anaro since kubva zvandazvarwa ndini ndega ndine zita rakadaro, and a lot of people vanotoshamisika kuti zita iri ndakariwana kupi. Kana nendiro ndinakidza zvisingaiti zvototi. I love my name. So sekuru, just to kungoudza vanhu panhau yeaccount, that account mukwanise kudeposita mari paATM. Munokwanisa only kudeposita mari kana muchinge mapinda mubhenki mukati. Bhenki racho ndo First Nation Bank, FNB. So paATM inoramba unless kana muchinge mapinda mubhenki mukati ndo pamunokwanisa kudeposita mari. Thank you. Alright, so mazvinzwira vazukuru kuti kana uchida kudeposita panhamba idzo unotopinda mukati. So vachangopinda ndikuona pane vamwe vanyowani vasvika izvezvi. Program yatinayo ndeyekuti toda kuti tinge tinoendesa zvinhu kuvana. Tine vana vasina chekutobata Christmas ino, so we just want to surprise vana vepane imwe home. So kana une zvauinazvo, umwe ari kutoti ndotori negrocery rachona, ndotori nemafuta achona, ndodii tongokudza pekuti unoendesa papi. St Family tiri kutarisira kuti inge rinokura kuti kwese vazukuru, kwese inge ine representative handiti. Because hatisingori chane wemakuhwa chete aiyo. Main basa takaona kuti tikatanga nekuuya uzokudza kuti yaitite zvemadonations hamuuyeni. Saka takatotanga takudzai nyaya dzamunoda dzemakuhwa. Munoda makuhwa sere. Kana nendo dzakatondidhonzawo sekuru. Vese nana Mera vanana Tendaya vese vazukuru vangu makuhwa. Saka tauya pamakuhwa chakanakira edu ndechekuti tapa makuhwa pachona tinenge takuda futi zvinhu zviri constructive handiti. So channel ino it's all about giving.
ndimbokudzai secret ini ndiri kutoresigna basa next year toda kumbonoita basa rekutevera mumaruzevha next year chaiyo muchatozoona ndenda kutotendererawo mumaruzevha ndichinoona kune vana vari kutambura mumaruzevha vakafirwa nevabereki pane mafamilies ari child headed families ndo vandiroda kuti tinge tiri tinotsvaga kugokwe kuchipinge masvingo kubhuhera kunonzi chibhinga kariba. I will be doing a lot of traveling and vanhu vachaita kuti basa iro riende mberi ka ndimi wazvikuru so motoziva kutoti haiwa paSaint TV ka next year angu vanenge vachitevera vana if possible. Ini ndakakura ndiri munhu takakura pamba patakakura takawanda mubereki wedu ka munhu aigona kuvigirai kana munhu anorwara nenjigere benzi cheche remuroad takakura tichizoona pamba pedu isu aito vaigona kutouya naro ototi abenzi mupei mvura yekugeza otogeza aiti akauya pamba kupenga aitombomira ameno chipo chaiwaona mundani otombomira opiwa chikafu odi otodya kana zvakakwidza tokwanisa kutorara naye mumba munhu iyeye and aitorara ari normal ozosanga achiupenga mangwana akuenda ona so that is the environment yandakakura yekutoti even inini ka ndo yandiri kutoda kuti ndinge ndinorarama zvimwe zvese izvizvi zvekutoshanda ka ndakatodecida next year ndakatodecida kuti zvekushandira vanhu handichade ndakuda kungonoita mukereti way so vanhu vandiri kutotemba ndimi wazokura nditi so this is just the beginning anditi zvekutoti tiri kugara kuchando chichika hazvibatsire kana ukasasiya emaki panyika panapa so let your pocket leave a mark anditi isiyewo mafootprint muzukuru kwete ungararama life iri ordinary hauna wakambobatsira mulife mako kana socks zvarona chingwana mumwe munhu waunoti munhu angofara so anditi so ndo nyaya iripo. This is what we are going to be doing next year kupera kwegore rinouya handinenda to full time anditi so tisati abuda panapa tasarwa ne3 minutes muzukuru wangu over to you umbotiudzawo kuti ndezvipi zvamuinazvo palisti renyu zvamuri kutarisira kuti kave nezvizvioneka grocery kakadai katarget kenyu kakamira sei? Thank you so much Sekuru. Nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvatiri kunyanya kuda tiri kuda mabasics, zvinhu zvakaita sesipo yekuti vana vanoda kuvachirwa mbatya, zvinhu zvakaita seshuga yekuti vana vanoda kunwa tii, vanoda kudya porridge, zvinhu zvakaita semafuta ekubikisa. Munoziva kuti inini mafuta chinhu chandinokoshesa because I remember inini pandakakura, the reason why Sekuru I decided to be part of this is because ndakakurawo ndichinida this help but ndakaishaya. Ndakaona kukosha kwemafuta pakuti paripo imwe nguva yekuti taichombobika sadza. Tabika sadza tobva tatora cooking oil toisa salt totoseva nesadza todya Sekuru. I'm telling you, zvanga zviri delicious. Ndainyatsoziva yes, but ndakazozvitraya musi uno Sekuru ndakatadza. But patime yacho it was so delicious, zvainaka zvisingaite. Saka zvinhu zvatiri kunyanya kuda mabasics, zvinhu zvakaita seshuga, mafuta, sipo yekuwachisa nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Raisi tiri kurida, vanenge vangotipa whatever zvamunenge matipa, but pari zvine mari yakawana tichatanga panotora mabasics. Yes. Tichatenga even chaiwo tichahutenga because tinohuda. Ndakazoti muZimbabwe chibage chiri kudhura, saka tichatenga even hupfu chaiwo hongoenda huri hupfu. Yes. So Right. pari zvine Sekuru tisati tabvara chirongwa sinzi mati masarwa ne3 minutes. Ndingoudza vanhu zvatave nazvo iko zvino. So far we already have transport yekutakura grocery redu kana richinge razotengwa kuenda kuZimbabwe.
and then tine zvakare transport ichatakura grocery redu kubva naro pambudzi parichasviswa netruck richabva naro kuno South Africa kuendesa kucheriki home yatichange tati tichaendesa grocery iroro. And then pamari yataanayo kumaranzi taane 1,250 already. Yes. Zvinoda Sorry, kutendwa. it's 1,150. Sorry. It's 1,150 kumaranzi. And then tina mukomaranga hatisi kuziva kuti vachatipawo mari tichazokuudzai mangwana. Then tina mukoma Justin mudhau vatipawo 10 US. Tichazokuudzai mangwana kana mari iyoyo ichinge yava mumaoko eSaint Crew. Yes. Neimwe ndaona pane yatotumirwa panapa meno kana ichioneka. It's 200 RTG. Okay, 200 RTGs. Tino, thank you very much. Yatotumirwa Eco Cash. 200 RTGs. Yatumirwa nani? Yes. Yatumirwa na Tino Mzeni, muzukuru wangu. Thank you very much Tino. Thank you so much. Abba atoisenda mari yachona yatopinda mu wallet ya Patient Mgepanditi. Thank you so much. Anonzi Tino ani? Tino Mzeni. Tino Mzeni. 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 Yeah. Thank you very much Tino ne Maria Africa. Yes. So tiri kuti tina maranga ati mangwana futa nditi. Maranga ati mangwana na ranga anditi. Na ranga. Right. So vazukuru namba pane vanga vachikumbira namba. Pane vanga vachida namba dzangu ndedzidzi dzandaisa panapa nditi. Right, nyaya iri panapa Ruvimbo. Inyaya yekupa tinoda kuti tinge tiri pane vasvika vasiri kuziva zvikuitika. Toda kuti tinge tiri tinoendesa ku home handiti children's home Christmas handiti. So ndo chataunganira panapa kuti tinge tiri tinocontributa. So kana unazvo zvauda kupa no matter kuti uri kupi kana oneka mari kauroda kupa wakasununguka kungotaura and then zvobva zvatoita handiti. Link rangu riri kuramba pane vada kupinda rega tione kuti vanogona kupinda here. Tiringopai 2 minutes handiti vazukuru. Pane vanenge vada kutipa zvavada kutipa. So mangwana vazukuru kati tine live streaming zvakare same time. Kune vanga vachida nguva yekufunga vari kuti aiwa sekuru mati Juma toda kuti timbotaura nedzimhuri, toda kutaura nababa, toda kutaura namai nemudzimai nemurume wangu nenyaya iyi handiti. Ndo mangwana na 8 o'clock. Handiti na 8 o'clock ndizvo muzukuru? That's true, yeah. Ndizvozvo 8 yes, o'clock. Na 8 o'clock tichange tichiita zvakare semunyaya iri panapa. Uyai nazvo vazukuru, uyai tizopa tiendese kuvana. Hamusi kupa kuna Uncle Saint. Ndatipa nake papo nyaya dzemari dzinoda kujekeswa. Handiti imi pachenyu ndosaka tine WhatsApp group. Vada kupinda kugroup rachona munhu wese akasununguka. Namba ndo idzodzidzi handiti. Munobva maendeswa kwamunofanira kuti munge muri munoenda. Tine tuma groups. Tine group reSaint Family in general remunhu wese paWhatsApp. Toita group intercession and charity nderimwe group. So wakasununguka kuti uende kwaunoda unocontributa. I'm so happy, I'm so glad
kuintersession tiri kuona matestimony akawanda. Chapota tichitombouya nawo matestimony pachannel tichikuudzai kuti Mwari ari kuita zvakanaka. I believe in God. Ndotenda muna Mwari. I'm one of them. From a testimony, I'm one of them. Right. So chatozombokupai mukana tichazoita imwe live streaming. I think tichaita imwe live stream yedu before gore rino rapera. Vanhu vongouya vachitaurawo zvaakaitirwawo paSend TV handiti vamwe vanobviswa stress ipo panapa tichiita makuwa umwe munhu stress dzinotombotiza. Tichaita zuva iroro tichaita live streaming iyoyo yekuti munhu anenge achingotaurawo zvakamubatsira paSend TV handiti because haisi channel ini kwandiri hazvireve chinhu tikaita chinhu chisingabatsire vanhu. Okay, to cut the long story short, mangwana tine live stream. Tine imwe channel yedu zvakare yatanayo inonzi iyo Saint Trending TV. Saint Trending TV handiti. So let's go and subscribe ikoko futi. Zvakanakira kuti kudii tumavideos tumwe tunoti tichitrenda ukaenda ikoko ndokuonenge uchitiwana wazukuru handiti. Ndoda kuti ndibve ndakubudirai pachena wazukuru. Ndokunga takapromisa kare kuti our first check yemarevenues eSaint TV toda kuti ange ari anoenda kucharity. Ozvinezvi ndokunga manga muchiona tanga takanyarara ameno chii chaitwa neYouTube. This is your channel, you must know. Ndaitoti ndichazvitaura. YouTube yadelaya. Izvezvi t-shirts avepo but hatisi kukwanisa kunomatora because pataifana takapiwa mari neYouTube. YouTube inobhadharwa. Channel inobhadharwa. YouTube haisati yatumira tsamba inotipa access yekuti tinge tiri tinotora mafund emari iri panapa. So mari iri panapa ini ndiri kuenda kubasa wazukuru handiti ndiri kuenda kubasa. Channel inoende yenyu. Toda kuimprova toda improva equipment. Chekutanga toda kuita kucharity. Toimprova equipment yedu chaiyo kuitira kuti zvinhu zvinge zvinotiteuka quality kari nani handiti. Channel yevanhu vakawanda kudaiwo more than 19,000 vazukuru vari panapa nasekuru avo handiti. Todawo channel ine quality yakanaka. Vanhu kana kukanzi kumahome vanenge vasina mari yekutoti vatenge data rekuti vauye pamalive stream. Tisi tine chifanira kuti channel inonge ifanira kutora mari ichivapa but kuudzai chokwadi up until now ask even maYoutubers vanokuudzai hatisati tawana tsamba inotipa access yekuti tipinde tikwanise kutambira mari yayo. Zoti mari ikauya ndinotouya panapa kuti ndotoita live ndotokuudza kuti mari yenyu yauya takuita ABCD. Handiti vazukuru? Ndosaka ndiri kuti hande tinosapota futi the other channel dzikure tinge tiri tudikiwo mari inge iri inowanikwa pamachannels edu. Handiti vazukuru? Ndo vision yandinayo. Hatina kuuya kuzotsvaga mari paYouTube handiti. Ndiri kuDubai vazukuru ndoenda kubasa. So inyaya yekutoti I'm here vision iripo ndeyekutoti tinge tiri tinobatsira especially nherera. Manzwa vazukuru? Ngatibatsirei nherera. Ndoda kuti tinge tiri tinobatsira nherera. Ndinokumbirisa kana ukaonawo panext door pako vasina chaivo chingobatsirawo nherera vazukuru. Batsirai nherera. Right. Ndinoenda kutobatikana kana ndichitaura nyaya idzi. Mamessages enyu ndiri kumaona vazukuru. Thank you very much vari kuuya. Mangwana zvakare tichange tine live streaming tichipfuurira mberi nebasa riri panapa. So chimbofungaiwo garai pasi nemhuri motaurirana. Usaite zvinhu usina kuudza mukadzi muzukuru handiti. Udzawo mukadzi kuti toda kuti tiite zvakati kuSaint TV family channel handiti. Those who are in need of prayers iye ari panapa ndo maleaders kunoshandwa kunonamatiwa zvokuti vari kuchinja upenyu hwevanhu vakawanda. They are changing lives through prayers. Musamhanyirire kungonoshandirwa nekudii. Uyai panapa paSaint TV channel tine maintercessors. Zviri kutoitika kutoona munhu kuti chatanamatira chichitobatika handiti mahara
They don't need anything from you. They'll just assist you. Problem yako yotoita right. And it's confidential. Kana ukaudza washanti ega ndiye anenge achiziva. Kana angosenda vatomboziva, vamwe vanobva vati ndikaudza vemakuhwa ava. Vemakuhwa nyaya yangu inobva yatotanga kutaurwa pachannel. Pachannel hatitauri, tine vedu tinotaura ivo vana Java nana all those people vamoziva, ndo vedu vatotaura nana Shugeta, ndo vedu nana Kapuki. Handiti? So thank you very much. Mashoko ako ekupedzisira muzukuru tibve tapeta. Thank you so much, Sekuru. Ndoda kungoti imwe nyaya yandinayo ndeye Saint International. Saint Intercessors. My mind, I'm so sorry. I know you are exhausted. Wabakubasa. She's guys, gandoda kuti rega ndibve ndambo appreciate. I want to appreciate vanhu vakaita saOcean iye ari panapa Mary. Munoziva kuti kana kuna vanhu vanomira neSaint TV Rosie, there's your boy Beats, and I think munomuziva, is like my best friend because ndiye ari padhuze, and but vese vazukuru vangu ndinovada zvakafanana. Vanhu ivava, thank you very much. Without you, Saint TV haimiri. Without you guys, I know each and every one of you are contribute pachannel, but ava vanhu vandinotaura navo each and every single day nenyaya yeSaint TV, and thank you very much. Back to you. I know problems. Shandira tega zitaura naMwari asi kwekusimudzirana unonzwa kuti nebhora ndavera variko tinawo maevangelist vane level kuti asvike palevel rekuti anonzwa kuti ndikudzira naMwari. So ndikukurudzira vazukuru vasekuru mabrothers, I know nemawanda vanopedzera kumari tienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana kuti tinobatsirwa, but just try to paint intercession muone kuti zvinoramba here nekuti tinotaura kuti koyangu maikadza here. Yes. Saka ndinongokuudzira varikuida maprayers kana ukandiudza nyaya yako ndine nyaya yangu yakadai ndinongoita kuudza pray, but kunenge kungonamata ane hapana paunozombonza sister kufamba nenyaya kupi hakuna zvakadaro handisati ndakuona intercession. So ndinongokurudzirai to those dzinotaura nasekuru then ndoda kungotenda zvakare thank you so much nekubatsira tichenge chikuudzai zvichange zvaitika kuti taendesa zvinhu zvedu zvafanira sei. Thank you so much. Varati vachikuwedzera pamapapudza manheru ano muve nemanheru akanaka. Nyasha dzaMwari dzirambe dzingodururwa muzita raJesu. Amen. Ndafara zvisingaite nhasi muupenyu hwangu vazukuru ndopatanga channel yedu yatanga nhasi, because channel yedu ikasange iri inotambadzidza ruoko tanga tisati tatanga. Ndosaka manga muchiona kuti nyango anonzi 1000 celebrations ayaya ndanga tisingatombo celebrate, because to me this is
something to celebrate. This is an achievement. This is an achievement. Ndichida kuti makorokoto kwamuri mevazukuru, congratulations, amhlope neprogram yamatanga nhasi. Handiti Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Haisi channel yangu vazukuru. Bvunzaiwo Shanti kuti madecisions ndinombomira here pamadecisions. I don't make those decisions. Handitombode kana kumira apo. Why? Because ndimi vazukuru. Ndimi varidzi. I'm just the face of St. TV. Vakangondiudza kuti todaita live streaming mangwana, ndinobva ndatongo-create live stream because I'm working for you. Sekuruka, I'm working for you. Handiti? So God bless you so much. Vane madonations avada kutipa namba ndofunga ndichadzisa pekupedzisira. Alright, Ngoshanti pane hanzi nambera hanzi ndambomona Ngoshanti watoenda iwe. Thomas. Thank you. Thomas, anodhura. She's very expensive. Ndini sekuru ndiri panapa. She's very expensive. Amen. Iwe hako Thomas kana handisi kuda kana kutombonzwa nezvako because hatina kumbokuona uchiuya panapa. Thomas Chawira, hauna kumbouya. Chimbouya umbotipawo something. Totangira ipapo. Ungada kutora muzukuru wangu iwe. Wamunzwa kuti abisa mari yakareba sei. Uya uzodhabhula and then namba dzake ndokupa. Ndotoconnectai. Tino, thanks very much. Mari taiona. Tino ati futi ndikakwanisa. She's working kuti aite something again. God bless you ne burden yawatakura muzukuru wangu. Handiti? Aiwa kana. Thomas ndoda maybe ndiyatumira mari panapa ndingatimbona. All right. Yes. All right. Thanks very much. Pane muzukuru wangu anditumira message. All right. Ndichazokudza ine zvayo site yachona mangwana ndaita ma researches handiti. Right, ndikaita ma researches. So Thomas, hanzi Mary tozouya tochatiswa nasekuru panapa tikumuda sure. Aiwa, kana uchimuda chimboya ne1,000 rand kana 100 US. Wanzwa here ndobva ndanatoziva kuti aiwa yekurora iripo. Yeah, because angambotora kana ndiura. Aiwa, taura zvako. Haungamboende ngauye nemari panapa. Ruda mari. Toda makuwa. Makuwa munomada. Miriam mafoti ndambokubvunza ndiwe. Miriam. All right, thanks very much. Hanzi pane vari kuda account number. Saka ndikande zvakare. Miriam mafoti unobva kupi Miriam mafoti? Senemi yako ndoiziva. All right. Ngati angabvisa siya something. Uyo asingasiya something uyu ibvo watonyarara zvako. All right, hanzi iri kuuya. Ngaiuye, ndaimirira. Ndatoimirira ndinyorere message kana iri kuuya. Undiudze kuti mari iri kuuya tibve tatotanga kudzifambira nyaya dzachona. Oshanti. Zita rake chete ka. Ndotokuchaja mari. Sekuru. Achawira kuda kutorora zvetu. All right, intercession. Saka tingoverenga ma-comments. Andiri kuuya ku-intercession. All right. You are at the right place. All right. And you people should connect to Martino Tej Ministries. Look it up on YouTube. You people, all of us, we are part of the family, and all of us as a family.
So you can give us the link obva watipa kunhamba dziri apo handiti right maungira hey network problem zukuru nhasi ndiri kuda kucheka kuti hatina imwe message yakakosha here yatingasiye tisata alright tipei Samuel tiri kuda charity zveshuwa imari yecharity yatiri kuda tipei uri kutipa mari message yako ndaiona alright she's a prayer warrior zveshuwa channel yedu iri kutofamba nekuda kweminamato yevasikana vanga vasingadi havo kuti ndizvitaure panapa but ndakutongotaura they pray day and night zvinhu zvikatodhakwa right account number yekupi yekusouth africa here muzukuru account number yekusouth africa rega ndibve ndakupaipesira neeco cash handiti alright hanzi ya rega tingoverenga mameseji tisasiye macomments amwe akakosha alright rega tiende kumacomments ndiri kusiya account number nditi right idzi ndodze eco cash kune vari kuzimbabwe vamwe vari vatokanda izvezvi right eco cash kuzimbabwe anonzi Patience Mugepe handiti muno number dzatona ndoidzo +263 7 handiti yes ipapo sekuru ndokumbirawo kungoti eco cash yacho vakutengereingoisa so that vachange takuzotaura vanenge vaine zvavanenge vaini vasazosaka vanongoni vasazosejiko iyewo ane mazita atanga alright so nhamba dzeecocash ndedzidzedzo ndiri kungomira kuti vanhu vadzione right takuenda panhamba dzeaccount number dzeFNB kuSouth Africa vari kuSouth Africa but account iyi muridzi wayona ndiye Shanti ari mustudio she was saying okay unogona kudza kuti vanoisi zvinofamba sei paaccount yako alright thank you sekuru so account iyi ndeye-FNB ndinoona vakawanda vanoita problem vachida kudeposita ndinofanira kutonoigadzirisa munokwanisa kuisa mari muaccount umu kupinda mubhenki muaccount ATM pa-ATM inoramba so kana kudeposita mari munopinda mubhenki mukati then mudeposita mari alright so mazvinzwa musaite zvekudepositira pameshini zviya pa-ATM panze munotopinda mubranch handiti munotopinda mubranch and then modeposit vamwe vakazoti ko kana ndisina mapepa mubhenki haupo havana kana nebasa nazvo ako havana basa unonopiwa deposit slip handiti watowa deposit slip and then wobva wangofila deposit slip wonyora information iri panapa unonyora account number ndoidzo dzakanzi 628017768842 pane panenge pakanzi branch code handiti i250655 kuFNB
pazita unobva wanyora pakanzi woshanti mugepe. Kazhinji vanobva vatokubvunza, anobva atokudza zita panopancha account number, anobva atokuti woshanti mugepe, wobva watoti ehe ndizvozvo, anditi ehe. So takupai eco cash mangwana tine live stream again, ngatinge tiri panapa tichipfuurira mberi nesame program, anditi number idzi ndedze Saint TV again. Munokwanisa kunge muri munobata ipapa, motiudza anenge asenda anything, uya utiudze panhamba idzodzi, anditi ukaisa ukatumira mari paaccount ita screenshot kana kuti tora picture inonzi slip rako raunopiwa kubank, kopi yako obva watitumire papa, anditi ehe. Hanzi naLilian, kosekuru mainyeperei you were living, pane zvaitoitika taitosiya ipopa yemuzukuru, otherwise it's a story for another day. Takatodarika ipapo, I'm going nowhere, ndofira paYouTube, guva rangu riri panapa. So don't worry muzukuru, handiti we are here to stay. All right. Hanzi naSamuel, thank you very much. Hanzi nyora $55. Thank you very much. God bless you so much. $55. Mwari kuitire zvakanaka. God bless you. God bless you. Mwari awedzere pawatapudza muzukuru. So Samuel, ndokumbira undinyorere message, handiti kana kuti number. All right. Number message yako ndaiona Mary. Number akupe here. Samuel uri kupi? Sorry. Samuel uri kupi? Kuitira tuone kuti inosvika sei. All right. Saka ndiri kureceive message yekuti hanzi ndise link ameno. Sora ako muzukuru ka? Sora ako muzukuru wangu, tadarikidza nguva zvakanyanya basa rachona. No. All right. No problem. Ndaisa link. Ndabva ndangoti rega ndise link rachona. Pane vanyora message kuti pane vada kupinda mustudio. So ndaisa link. Tinesani handinete kuramba ndichikudza izvezvo zvinyowani. Ndoda kuti mugare musasaririre. Hatidi muzukuru anoshayiwa nyaya. Ndisenderewo message like now ku app. Oh. Chero message. Yaingoita yayi chete. All right, it's okay. Rega nditokumurisa izvozvo. Kosam, uya mustudio chama. Uya mustudio. Uya mustudio chama. Uya. All right. Vakomana ndinawo pana, ndachida kuradza majaya vakomana. Ndine majaya akasvika panapo. Vakomana vachona anoda kugara behind the scenes vachishandira kubhalansisa zvinhu. Vadi kupinda mustudio. Ungatoswera wakabatisa kamera. Kuti ivo vauye pamberi pekamera. Mai munoroora sei dai vakomana. Ndandichitika muonekewe. Mabhanzi ekuDubai ari pana. Ndakusendera message. Waiona? Ndaiona sekuru. Zvaita zvawanga uchida. Yes.
ndepilile mzukuru wangu. Yes. All right. All right. All right. So kwanhasi vazukuru vangu ka zvaita kuside kwako network inenge iri kunetsa. Sekuru zvaita. Vazukuru ngati ndakundiregani ndoda kuti mundinzwisise vazukuru vangu. Saint Trending TV ka tiri kuda kuti tipindewo mu1000 maimanje handini. So ngatinosapota Saint Trending TV takatomirira masubscriptions enyu chibva panapa hande tinosapota Saint Trending TV yakanyorwa yakadinzwaiwo link rachona ka pane video randaita goe pavideo rataita nhasi handiti pane video randaita ndakaklika taisa pa first comment link handiti. So Saint Trending TV yachona inenge yakadai. Sorry sekuru. No, it's okay. All right. Wani yangu yakuzima sana. All right, tatopedza mzukuru. Tapedza hedu. All right, because foni yangu yapa 4%. Gore ropera ndisina mbuya kasipwera. Atakuda kuti foni yangu yapa 4%. All right. No, thanks very much. You can exit yangu futo ya kuremera. Seguru. Thank you All right, very much. Seguru, thank you so much. But go. All right, Seguru, thank you. Before 10:5, but kuda go. Manje vanozoti pane crash yenyu ye makamboya muchitiudza ka crash yenyu ye. Pane crash yenyu ye. Crash ko endine munyama wengodhampiwa wongorambwa ve. Seguru good night. I love you so much. All right. Love you. Bye-bye. Right. Thank you very much. Kune vese vane zvavaita nhasi. Thank you so much. But handingambovharei live stream. Ndinongoda vanhu vanosubscribe. Please vazukuru. Ndaisa pane channel yakanzi Saint Trending TV handiti. Yashota vanhu vangani so far. Ngatinoonawo mavideo ikoko. Ngationawo mavideo achipera vazukuru. Rungoda vanhu 10 vanosubscribe kuitira kuti ingorarawo yatova muchi ingorarawo yamu 200 subscribers ane ine 190 so tungoda kuti ingopindawo mu 200 sa vanhu 10 chete mungosubscribe ku Saint Trending. It's a sister channel to this one handiti. It's a sister channel to this channel. Kana wanga wasati subscribe panapa futi, don't forget to smash that red subscribe button. Turn on your notification bell so that whenever we upload a video, you'll be notified. Whenever you go to Bata Saint TV, it's a channel. You know, celeb gossip, and it celebrity, and it so tinotaura nyaya dzeceleb gossip. Tinenge tichizotaurawo zvakare nyaya dzinovaka. Tine group reSaint TV WhatsApp group. Also vazukuru handeiwo katinojoina group rakanzi Uncle Saint Official handiti Zimbabwe Official handiti Uncle Saint Zimbabwe Official pa Facebook handiti koko tine tichikupai nyaya dzine tichiitika nemalink tine tichitaurirana zvakare koko. Also
also vazukuru vasekuru sei Instagram handiti tinofolowana kuInstagram handiti munongotsvagawo vanonzi Uncle Said Steven handiti Uncle Said Steven pa Instagram handiti tongonofolowana handizikanwe kumayadhi kwana Instagram nana Twitter tinongoenda hedu tichitsvaga nyaya sekuti tinobvumidzwa but kumayadhi hatizivi tinozikanwa but hatina following handiti so handiti tinofolowana futi ikoko zvakanyanya handiti hanzi napilile hanzi ndiri wekudubai ikoko hazviti dubai ndinavo tora nhamba dzangu chete idzo nhamba dzeSNTV tobva tatoconnecta newekudubai right. So manheru anhasi ndinoda kuti titende Mwari nekuda kweprogramu yatatinayo vazukuru ndichida kutenda vese vane zvavapa pazuva ranhasi handiti alright pane nhamba dziri kudiwa alright wadzikanda here dzikande muzukuru wangu nhamba dzako ndokumbira kuti udzikande please ndinyorere ndidzipine ndinyorere nhamba dzako ndidzipine please kana ndozama kudzinyora from here okay alright ndiri kudzinyora panapa nhamba dzako nhamba dzekujobek handiti nhamba dzekujobek Johannesburg okay 37 I think ndo kunenge kune transport futi so mukabata nhamba dzinoidzi dziri panapa dzamary ndo kune transport yedu futi handiti ndo vachaona kuti zvichafamba sei so mukabata Mary ndiye achakudza kuti zviri kufamba sei Samuel ndokumbira kuti ubate Mary but inzwaiwa vazukuru ka tanga tichifara zvedu vasikana vandiri kupai manhamba avo panapa handiti alright vasikana vandiri kupai manhamba panapa vari married so hatisi kuda kukanganisa dzimba dzevanhu handiti hapana ari kusecha ndoziva kuti tina vamwe vazukuru vangu ungavadi dzimwe nying'anya strictly business handiti ngatingotaurei nyaya dzedu dzatinadzo panapa so nhamba dzaMary she is happily married handiti husband wake aritori panapa he supports zvakanyanya sNTV ndiani akadiscover sNTV Mary ndidzedze here kana kuti ndiwe handiti icrush yangu zvake but she's married vamwe vangazoti sekuru aiwa ndiri sekuru ka sekuru ndodanana nevazukuru vangu vese handiti so vari muJoburg you can talk to Mary anogona kudayira muzukuru wangu murume wake unongotaura zvauri kuda kuti kunge uri unotakura handiti so Samuel ndakuisira link Thomas ndaisa link pinda mustudio ndasarwa ne1 minute handiti ndidhedhi varitori panapa haasiriye ya tidhedhi handiti
So ndaisa link. Mzukuru wangu ada kupinda. You can come through. You can come through. Ndaisa link hii. Ndozva ndichareva. Ndaisa link kune mzukuru wangu ada kupinda ndi. Salamu alaikum. Sorry regani mbodedze. Yeah. So Wazukuru, it seems nobody wanna come in. Thank you very much for support. Thank you so much. Thank you very much. Usati wasubscribe ndongoramba ndichikurudzira kuti ngatisubscribe handiti. Ndichida kutenda Oshanti Mugepe, thank you very much nesupport yese. Mary, thank you so much nekumira nevision iyi handiti. These two wonderful ladies, they are the ones vakapusha and they pushed very hard kuti program iyi inge iri inoitika handiti. Vanga vatoti aiwa isusu tichatinge tiri tinotozviita tega, ndikati aiwa musadaro regai tichiita iri live streaming yachona handiti. Thank you ladies handiti nesupport. Tino, thank you very much mzukuru wangu. Marange Icon, Ranga, thank you very much. Justin, thank you very much. Support yese atapa panapa pa Saint TV. Nevese vasiri kuda kuzivikanwa mazita, asi ndinoziva kuti Mwari anoziva mazita enyu handiti hanzi anoona zvinoitwa pakavanda. Thank you very much. So mangwana again, tomorrow we are going to have another live stream. We are something handiti. We are something chizoita chinhu chakanaka. Hanzi kana waita chinhu chakanaka ungafare here handiti. Yes. Hamilton Mashi, zviri mzukuru wangu. Thank you very much. So kwanhasi Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. I love you. Oh, I love you so much Wazukuru. God bless you. Pese pamuri kutapudza morara munyasha dzaMwari ngadzikuchengetei imimi nevana venyu Vazukuru vangu, vabereki venyu, hama dzenyu dzese kwadziri, ngadzichengetwe naMwari wamasimba ose handiti. Rudo rwenyu runondishamisa, support yenyu inondishamisa paSaint TV. Munomira neni Vazukuru, munomira nechannel yenyu. Ngatipfuurire mberi nekusapota, nekuramba tichisapota Saint TV. Tirare munyasha dzaMwari handiti. Kwanhasi tichiti much love.